Kwedu muMabuja akanaka. Tauya nodzanyasi nhau iro zuva re20 mwedzi uno waKakunguru. Totandawo kunyepai kuti wari kunyoresa mapepa okuzvawa pabodzi ponozvitupa waripo papuraimari yopamasvaire, papuraimari yopatsiga nepapuraimari yopatsiko. Endai ipapo zviite zvisvinu mohamapedza moenda kuoringapo kare nzvimbo dzokuvhotera dziya wozeki wachiripo kusvikira zuva re21 mwedzi uno pokare. Endai kuoringa kuti mazita enyu aribe kukanganisiwa chere kana kuti aribe kudzimiwa chere mubhuku rovavhotiro. Zviite zvakanaka. Muna dzanyasi tiri kutandawo kunyepai kuti kwedu nokwamutoko KuKotwa kwaita mumwe mubvana ari kubudirwa noshavi rasekuru Kaguwi. Agoreketa iye kuti ndini Kaguwi, ndiri kuda kuti ndinhadziriwe nhembe dzangu pabodzi pono zvimwe zvakawanda. Wagomuringa wagotombwa tsitsi nokuti kwaiye ari kusara aita kuzunzika nokuti mweya wacho paunenge wamubata anoita kana nguva zuva rese aribe kana kujamu. Ipapa pakaita kunyangariwa nokutoti pari kunetsa kuti wakuru wenyika watonangidzirwa naiye mweyayu kuti kwai wari kuita zvisvinu. Nyaya yacho wese wari kundoimbwa wari kubva wandoti yakakuritsa. Kwai izvezvi wakaenda pachikwaka kuti wambotekairire nyaya dzacho kuti penyu zvingaite zviri nani. Regai tinoramba tichiri kunyepai kana paine zvinenge zvaburika. Jobosikara nyasi kwaya benhutsiwa kudare rodzimhosva asi kuribe chaburika nokuti anga aruda kuti atobisiwe pakutongiwapo. Ipapa akutoreketa kuti akutotsvaka pokare kuti wakumbire kuti apuwe bhero. Heno kuti mutongi mutsvayu achazvivhuma chere. Charamba takaringa achigokunyepai. Tiri kumatare odzimhosva pokare mutungamiri weArtuzi agotonyora tsamba achireketa kuti acharamba achihwira kodzero dzevanhu, kodzero dzewabasa wari kumusenza kumaruwa pabodzi poono kuramba asinganeti. Ipapa agotokurudzira wabiache kuti waenderere mberi nokuramwa mabasa iko wakaronga kuti zuva ramangwana wagoite. Masangano anomirira warairidzi munyika ari kuzvidaba zvokuti warambe wachipuwa mari isingatengeyo mabhondi iyo yakabva kupetiwa kabodzi nehurumende, asi wari kutoreketa kuti wari kuramba wachienderera mberi nekuramwa mabasa. Charamba tichiona kuti zvinenge zvichitekaira sei tigokunyepa ipo. Musi womugowera uno kuKariba kunenge kune sarudzo dzokutsiwa akambonge aripo ari kanzurawo CCC. Ipapa rwendo huno kwai ziyambi akatoenda kuKaribako kwavanga vari kuita rari akagopa vanhu masiwiti omamindi aidi zvinoita kunyadzisa, unoita kusaya kuti kohokona igurukota rese kusayawo chino musoro charinoita kuenda nobudiriro. Ipapa kutoenda nomasiwiti agotoreketapo kare kuti vanhu vakavhotera batoro CCC achamisa kuti kureke kuita budiriro iko kuKaribako. Regai tigoringe kuti tonderai chikwatiwo CCC achahwina chero pokare achitatsurana nakuda kwashema fusire woZANU PF. Tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvichitekaira sei. Mapurisa kudare rodzimhosva mune imwe nyaya agotoreketa kuti isusu tinopinza basa kuti tidzivirire nokuchengetedza waMunangagwa basi, ndosaka tichizorowa vanhu nokuita zvese nokuti tinenge toda kudzivirira nokuchengetedza waMunangagwa. Pakaita kunyangariwa chaipo. Bumbiro romutemo riri pachena kuti zvii zvinofanira zvichiitika asi ivo waribe basa nazvo. Haidi pakaita kunyangariwa chaipo. Bato rawamonzora ragobisa maikupe hwendo huno rawatsiwa anonzi Ndebele Visitor. Ipapo pokare Florence Nyika atsiwa pokare nomvula muguni akabisiwa nobatori kudare roparamendeko. Regai tigoringe kuti zvine chazvichaita chere kana kuti zvinenge zviri kudini. Tinokunyepai. WaMunangagwa wavhura musangano womakambani ari kuita zvokuchera womine entra. Tinenge tigokunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvaburika. Mapurisa kuSouth Africa asunga vamwe vaZimbabwe vaviri nokuti wanga wari kuseenzesa motika yemapurisa kuenda kuotora dhiziri ranga rabiwa. Chiwindi chacho ndatoita kusaya kuti kohokona vakomana vachiita kudari. Zvakaita kunyangariwa chaiko.
wopasi rese woUnited Nations wagonyora tsamba kuZimbabwe noZambia kuti wareke zvauda kuita zvokuwaka panotambirwa mutambo wegorofu muberere mumheramu iyo mapopoma oVictoria Falls. Kureketa kuno wagotoreketa kuti kana zvikaitika izvozvi wanobva wabisa iko kunaka kunoramba kuchinoreketiwa pasi rese kuti mapopoma ayakanaka. Pakaita kunyangariwa rekai tigoona kuti wakuru wenyikawo wachazvibvuma chere izvozvi. Wamnangagwa kwaipo wagoitsa kureketa neiye ari kuda kupopomedza mari kune cyber city yakaita anozuroyi. Kwaiva wagotoreketa kuti kune makambani anenge asingabhadhari kana mari dzomutero nezvimwe zvakawanda wanenge wari iko kucyber city com. Rekai tigoringe kuti zvinenge zvinyatsodini, asi kuziva kwedu pane wakuru wanenge wari kutojahawo izvezvi. Tiringa dzomutambo kamufana kari kutambira dhimba reBio Antonio kwaikatori kuBelgium kureketa kuno kari kumboedza kuti penhu kanga tsukunyudze kakapindawo muzvikwata zvokuBelgium ikweyo. Rekai tigoringe kuti zvinenge zvidini, tinondokunyepai ipo zvinenge zvaburikirapo. Tiringe hedu dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa wakwidziwapo kare mari inobereka naiya pawanenge wakwereta zvinhu unobhangira woro nyika ikweyo. Pakaita kunyangariwa wazhinji wari kuita kuchema chaiko nokuti wanga wari kuzvifungira kuti zvicharamba zviita kudandi. Aidi heno penhu ndokugwa kwachona kwoupfumi, heno ticharamba tichiringa. KuNigeria kureketa kuno vanhu vari kufara kuti kwaisiwa mutemo unotsigira nokusimudzira uwanhu hwemabhizimusi ari kutanda. Ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvichimbotekerera sei ipapo. Asi chiri kuhwadzawo kuNigeria pokare kuti izvezvi nyaya yemagetsi iri kuita kuvhiringa chaiko. Kwai edu anoenda ari kutoenda zviri nani pane maendero ari kuita kuNigeria ko. Unotosaya kuti kohokonai wanhu wanodhiziri nopeturu nomapfuta ari bekupepetiwa akawanditsa kudaro wanoita kusaya magetsi kohokonai iyo nyika yese ichifanira kunge iri ngwangwangwa. Zvinotoita kupunzumura nzero chaizvo nokuzvifunga izvozvi. Mutungamiri mutsva wokuSri Lanka atora mhiko dzache kureketa kuno ari kutoringira kuti penhu achakona kuita kuti wamwe wemapato akasiyana-siyana wabatane naye akonewo kutungamira zvakanaka kuita GNU. Rekai tigoringe kuti wachazvikona chere kana kuti panenge paribe chiri kukoneka ipapo. Pakupedzisira kwanyasi kuUnited Kingdom ko nhandare yeHeathrow kunyanya yaita kunyangariwa kureketa kuno nokutoti makambani ondege dzese ari kuita kuramba kuti watetekere zvakareketekazvo zvokuti wadamure wanhu wareke kugonza wanhu wese wanga wakabhadhara mari dzavo kuti waunze. Pakaita kunyangariwa ipapawo Emirates wagotoenda pamberi kureketa kuti wakuru vanotekaedza zvinoitika munhandaremo ndo wanofanira kunge wari kutobisiwa nokuziva kuti wakaita kurara anozama mukamwa chaimo panguva yawaifanira kuti wanhadzirire nguva yekutekaira kwevanhu vazhinji. Aidi pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinopera mushe chere kana kuti zvinenge zvichidini. Asi dai wari wamwe wagotodedza isusu wakuru wokuAfrica tinoziva maitiro ekuita zvinhu kuti zvinhu zvese zviite kuti tasa. Rekai tigoringe kuti wachaipedza sei iyoyi. Tiri ipapo kwanyasi tadipfamira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.